pane nhau iri kutsviriridza aiwa pamhepo iri kuonekwa kunzi mashoko aiwa akafambikwa nana Simba Chikanza aiwa the last words anana Geza vasati vapinda ondo hiding kuti 20 February uko anobuda aitogwa achinzi aiwa tatosvika apa musatamba nesimba revanhu, don't play with the people power. Panguva ino ndo ava kudominata people, they are now referencing kwaari vachiti aiwa ava ndo mashoko ari kutisimbisa kuti Geza nesignal yavo vanhu avasingazivi kuti iri compromised nei but vachiziva kuti ingori against the regime aiwa vakomana they mean it. Sana pena mashuka mudanyiko panapa tobo subscribe like to the bell icon. Timina mzimu ai toona this headline iri vakomana vezimba anobuda Geza, Blessed Geza tatosvika apa musatamba nesimba revanhu, don't play with the power people. Vanoendera mberi vachiti Blessed Geza makes it clear we have arrived, musatamba nesimba revanhu, don't play with the power of the people. The future message is packaged in this snippet compiled by Simba Chikanza, who writes, on my role, like in the making of the good mafia documentary, is to listen to sources, understand their cause, their language, and interpret their song. This is how the Geza story is quickly told. Tomashoko ari kuonekwa kunzi aiwa panguva ino vana Simba Chikanza vachionekwa kunzi aiwa vachifambira nhau idzi zvamunguziva kuti any kaupdate kamwe kapinda vana Simba Chikanza vanotongoti vakadrope panapa vachiuya vachinzwa mashoko anenge aitaurwa nana Geza achinzi aiwa isi tatosvika. Vanhu they just have to be patient. People they really do not understand and they do not really know kuti zvakarongwa nana Geza nevakomana vari kuuya vachitaura vachimirirawo naGeza vananox chivero aiwa vakomana ava zvizvi zvakapunyatsokuronga just because these guys vari kungodropa zvimavhidhio zvavo havazombozikanwa kuti vari kupi. Mashoko ari kuonekwa kunzi panguva ino vanhu vamirira kuti Geza manje zvari kuti tatosvika vachimirira kuti achipinda achinyatsokutaura vanyatsokuexecuta zvavakaronga their plan against the regime. Tudze mafungiro enyu muri kudii pamusoro pechiitiko ichi? Mena comment section medu kutudze mafungiro enyu. Subscribe or like, turn on the bell icon.